Richard John wekwamudzengerere vachimhangarira baba vanonzi Tatenda Mutengwa wekwamakomo. Kwambiri kuti Tatenda uya apa mbiri pidare rachakamire dotito ujekese nekutsanangura nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Tatenda uya apa mbiri pidare rachakamire dotito utsanangure nekucheresa nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Nhau yechakamire dare makumboti Right, you secretary. Tipirations. Pamusoro ichangamire. Pamusoro ichangamire. Ndakabatawo mukomana anonzi Tatenda uyu nemukadzi wangu. Vari mumotikari vakadzima malights vachitaurawo nyaya dzavo. Ndakasvika pavari ndakabata mukadzi wangu ndokuenda naye kumba ndokuchigara pasi tichitaurirana nyaya yedu. Tikasvika pakuzoiendesa kwaSabhuku kwaumba rumu ndokwayakatongewa. Paracho ndinaro. Mukadzi akabvuma nyaya yake. Hai, pada shower kuci kabisa. Karu kuci lebih kamu dia. Alright. Alright. Ndinofoka nemashoke kuti akandibata nemukadzi wake. Ini chandiri kuziva ndechekuti mukadzi wake ndikamupfimba takango zvakapera. Ndave kuenda kwandaiendawo ndichiendotsvaga mabhebhe kuBesaford akazondikumbira transport achiendawo kwaaienda ndokusadhimwarene kwakewo. Ndaenda ikoko ndichienda kwandaienda takatakura vanhu vaviri kwandakaita vatatu. Mumwe ndakamburisa parodhi, mumwe ndakazomburisa ndakiendo kwandaiendawo. Saka zvadaro ini foni yangu yairinga ndikabva ndamira ndikabatidza motikari yangu malight ndikaisa maindiketa. Ndopakabva pasvika vamwe amai vachimukadzi rangu ini vakati makadii mukwasha. Ndakati ndinofara amai makadii zvino. Vakati ndokumbira kuti ndikuterekera kuti akati tikuenda patodzikwa kutukudzi. Zvikati pane munhu wamunyu matakura motikari ari nara munhu ari ipapo. Mukadzi wangu agara ini ipana ndiri pafoni. Zvanda munhu matakura munhu wangu zvanda ndakati kungokumbira kwaita chi transport. Ndobva tora murora wavo wamudodza motikari ndobvaenda naye. Pane pandanzwa pandau kududzi patawanda rumo. Pamatenda kamupfimba zvikapera ipapo tatimakungoti adakunzwa kuti makapfimba zvikapera ipapo kuita sei. Ndakamupfimba akaramba akati ndomusha uyu ndakamupfimba. Makapfimba. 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 Yarade unayo motikari maenda kuni. Motikari ndaenda kwandaiendawo kutora masai. Iyaende. Iyaende ndokufa kwawo. Mamuri wangani mota? Ndiripo 3. Mamuri 3 mota. Mukadzi wangu akatiza marimwe zviro zvakadii. Tanga ndida kuziva mukomana ndepekuti pakasvika amai vakanokato pamota mumota manga muri vangani. Mumwe akachengobva kuburuka wokupedzisira uchangasara. Aiwa. Pakasvika mai vachinoka dhoo mumota mamuri vangani. Tanga ndo secretary tanga tasara tripo 2. Mamuri Mama sara muri 2. Batenya batsamba bano ngapera batsamba. Ini kami pandanzwa patara murumo. Wai, yerengai tsamba. Ombarume village ward 17 Mudzengerere box state 1 Mount Darwin 18 June 2026. Changamire dotito. Ndini Sabhuku Ombarume wekuward 17 Mudzengerere pasi pamambo dotito. Ndanyora tsamba iyi ndichikuzivisai kuti takatonga nyaya ya Richard John versus Tatenda Mutengwa. Mushure mekuwanikwa mukadzi wa Richard ari mumota yaTatenda Mutengwa nenguva dzekuma 7 kusvika kuma 8 manheru, mota yakadzima malights. Nokudaro nyaya yamudare, mukadzi akatenda mhosva yake kuti murume akamukonza Tatenda Mutengwa
akatendawo zvekare kuti mukadzi anomuziva uye kukumbira ruregerero pamusoro penyaya iyi. Dare richibvunzurudza nyaya, tatenda aionekwa nguva zhinji kuvhireji rekwamudzengerere uye kufonerana nemukadzi waRichard. Nekudaro dare rino ratichangamire mupedzese nyaya iyi. Ndatenda ndini wenyu Sabhuku Ombarume 0778 wadada 6611. Maita basa regai nditi ndopane dzimwe nyaya dzinonzi zviri nani kunza ngopeta muramba uchiri munyoro ngokumbira rege kuti amambo ndiregerere isati yaenda kuretu nyaya zvakangofanana kuti zvinezvi wangoda kungoda kuramba asi tsamba yaSabhuku nazotaura chaizvo kuti wakatokumbira ruregero kunyange mudare rani munyangwe mudare raSabhuku cha wakatokumbira ruregero chiwati ndakakumbira ruregero zvino mumwe mukadzi ataura kuti shoni zvoti murume uyu akandipfimba asi avara zvakenda saka Sabhuku akata shuwa chikumbiro mabiya kuregero arirukire ora tindaona kunge pakasimuka ruoko panada ku vama hanzi baba vari kupedza nguva vati neodhi yatinayo saka izvo zvacho hazvidii nharo ndamufumidza nguva kuna masunza ruoko funga baba vake mukomana vari mu tisina kuda kuti tiverengese audio takabvunza kuti audio verenga mudare here nayo tatenda akataiwa yakokumira ruregero musati nyaya inyeba here tatenda saka regai tinogona kupedza nguva kazhinji Sabhuku ndoziso ramambo kana tiri kumavhileji Sabhuku ndoziso ramambo taita romborana kuti tsamba iripo ivo varipo ndobva vatodudzira vega zvava kuti mukomana uyo ane mhosva abatwa nemhosva yekuti aitora mukadzi wemunhu munhu wawambopfimba mumborambana wozomutakura wozoonekwa uinaye toti chii ungamutakure munhu waunoziva kuti ndakambonetsana ndakadai womutakura umweni wamuri tu usiku kuma8 regai togona kupedza nguva nengi baba zvabuda pachina kuti aitora mukadzi wenyu ezi mukadzi matakatoenda hapo imba yakutoparara but isingafanira kuti dzimba dziparara chii chamunoda kuti murume yakubhadharei kuti zveshuwa aitora mukadzi wenyu murume pamusoro yechangamiro tinokumbirawo murume uyo andibhadhare mombe 5 nokuti musha wangu waparara ende mukudanana handizivi kuti vaiitawo zvakaitawo sei handiri panapa pamwe ndichatorwara. maita basa regai nditi nyaya idzi kuramba chingoramba dzichiitika nyaya yekuti maybe mutongo kana chaji yatiri kuita ndifunga yakareruka saka vanhu vari kuramba chipara mhosva uchapiwa mombe 4 dzauchapiwa handiti ani manzwa aitaura kuti izvo dzandichaziva pamwe kuti ane chirwere nenyaya imwe yatakatonga muno svondo yapera pane murume ndiSabhuku futi ainzi ane chirwere murume wacho nawo kutorwa mukadzi akabva azonotorwa unoti anoteswa kuti aonekwa kuti haana chirwere ndobva aonekwa ane chirwere ndobva auya kudare takavhura rimwe dare kuchironga uko ndobva auya mudare anzi mambo nyaya makatitonga paipe ndakazina unoteswa ndaane chirwere ndakaonekwa ndine chirwere mapepa angu aya saka ndida kuti murume andibhadhare nekuti ndaane chirwere saka nyaya dzakadai dzinosuwisa dzinosiririsa uchapiwa chi mombe dzako 4 nemari yako yedare ubva wadzorerwa panopera masvondo 3 toda kuti mombe idzodzo dziuye pani zviri kunzwika iwo batwa nemhosva ndoda kuti panopera masvondo 3 toda mombe idzodzo dziuye zviri kunzwika panopera masvondo 3 mombe idzodzo ngadziuye pani zuva 18 munodzoka musi wa 18 mopiwa mombe dzenyu pani panopera masvondo 3 zviri kunzwika mune chimwe chekutaura mukomana changa utana changamiro kudhodha ndaudaida kuita seko taona kuti dai taona changamiro uremekeza ina rosaina